Makadiko. Ya muri kuona nyaya iripo iyi ndeyema-drugs. Vapfana vazhinji vakurova madrugs vakutoona kunge zviri normal because mamwe maparents acho akuonawo kunge zviri normal. Ini handikunyeberi, mwana wapamupedi akanzi akurova madrugs ndomuponda. Anofanira kurohwa, kungonzwa chete, noti kumuona, kungonzwa chete kunzi akurova madrugs. Zvina basa kuti mwana wangu, mwana wamukoma wangu kana chii, ndomuponda. Vanhu vazhinji valenient pazvinhu zvacho. Bozi unoona mwana wako anouya pamba, ongopinda ongobuda fast, no greetings, no what. Azvibudeka. Because iwe unofanira kumisa mwana yekuti ongo uri kupi, ongo uchitei. Vamwe havapindure, mwana anongopinda nekubuda. Izvi madrugs izvi guys, yato nyaya yemunhu wese. Inini zvangu, especially kuZimbabwe, ndakataurirwa nevanhu muna sekendi kunzi ndinongohakira munyaya dzevanhu. That's why uchiona ndisina kana basa nekuti munhu akurova madrugs kana kuti akunowawa. Ndakazvitraya zvinhu zvaizvi, but wakada kutsiura mwana wevanhu kana uda kumudisciplina, unonzi kuzvara kunorwadza. Ndakatombozviita, ndakatotaurirwa mashoko anzi kuzvara kunorwadza. Baba wacho kutouya pamba pedu, munhu aba kuba laptop yemunhu, disciplina munhu kuti iwe yauri kuita isiri iyei. Ende zveshuwawo laptop yakatozobuda after action yatakaita isusu nemumwe wangu, but dai ndisina kuita action iyoyo laptop yanga isikabudi. Bosi munhu akabirwa laptop anga ari munhu wechikadzi, anga ari soft. Maiziya. Saka vanhu, kana ndakutaura izvo zvemadrugs izvezvi, vanhu vazhinji vari kubirwa vakadzi. Ndo pane problem yekuti madrugs anyanyowandisa. Hapasina vatinoti mafather figures mucommunity medu. Kukura kwedu isusu kudhara izvi taitorohwa nevarume. Wakaregedza kuteerera munhu ainoripota kune mumwe murume, amai vanoripota kune murume. Ana mai vakawanda vakutoshaya varume kunoripota kuti kochimbotaura yaka nemwana wangu zvaari kuita. Maiziya. Vapfana vemazuva ano vasiyana nevapfana vakudhara. Kuma-70s, 80s zvakatosiyana. Ana blazi edu pawaiti vari kuda kana unowawawa so, anga asikanowawa asina kugeza. Aitochenera kunonowawawa kuenda kushabhini, aitogeza kuenda kushabhini. Mai manje kuenda pashabhini unenge uchinhuhwirwa mhapwa. Imagine that. Ukutengera munhu wari kunhuhwira mhapwa kutaridza kana kufema. Zvinhu zvaya zvinoda respect. Kana usina respect nechinhu chako ichocho, next thing you become alcoholic or a drug addict. Usinzwisisa. My first days pandakauya kuno kuToronto, Canada kuno, pandaenda kuZimbabwe, tanditori netime frame kutoti mai manje hapana kana munhu ari kunowawa kuma-44533 tatogeza zvedu, tozoti ngatiende kana comlas. Munhu wese anofanira kunge akageza. Wawa kana usina kugeza unokumudza kudhakwa. Ndopamunozonzi uri rombe kana kuti tiri marombe. Because
chimiro chako chinenge chisina kutaridzika. Even une zvishoma zvaunazvo, munhu ngaageze. Personal hygiene ndio iri kushayikwa kune vapfana veda. Wakabata mwana wako chaicho wakamudhonza wakamutaura chimbopinda mushawa umo, anozvisiya zvimadrugs zvezvo, kuzvisiya. But munhu wese aringotaura kuti anetsvaga kurarama nendisipo pamba, utsvaga kurarama mwana achifa, hazvibudeka. Hapana mafather figures muZimbabwe, ndo zvaakunetsa. Masingle mothers awandisa. Isusu mafather figures acho takada kuita action. Ana mai vacho futi vanouya vachitaura kuti hasi mwana wako usiyana nemwana wangu. Ndo zviri kuitika kuZimbabwe. Madhara acho ariko ikoko, vamwe vacho vakurova musombodhiya. Hazvibude. Oti mudhara ane 60 years akurova musombodhiya, akada kudzora mufana akurova nhingi Crystal Milk Mutoriro, anongotuka kunzi ayo mudhara womusombo iyo. Zvatopera, anotopeta muswa akutofamba akutoenda. Mashabhini ungona kuablema mashabhini kuti chi? Mashabhini ari kukonzeresa zvinhu izvi kana vanhu vakutengesa Crystal Milk, kana vanhu vari kutengesa musombodhiya, kana vanhu vari kutengesa mbanje. Ma70s 80s makore atakakura chaiyo, mbanje yaitengeserwa maenvelope. Ina ndambobvira ndamboona ana blaz vangu vachiputa mbanje ma70s 80s. Vaitowanda, vaenda tandine masendiraini kudhara, but vanhu vakavhara masendiraini acho. Wakada kuputira muyadhi unogona kudzingwa, saka wakuputira murodhi. Because muyadhi kamune vamwe vanhu, kaipamba pevamwe vanhu kapo, haungambopinza vanhu 6 muyadhi mako. Pane dzimba dziri free dzekuti munogona kunogara kuseri kana kugara pamberi peyadhi moputa chi? Mbanje dzenyu. Kudhara iko kwandiri kutaura, puta mbanje zvaishoresa. Kana kuonekwa uchinwa bhiya papublic, zvatinoita mazuva ano zvinoshoresa, zvaitoshoresa. Unoona vana vadiki 21 years ari mushabhini, 18 years ari mushabhini, haana kugeza, wakabata koti. Tasaka varungu vakati ngazvimbobhanwa zvinhu zvezvi. Mboyo wamusiya achita zvimwe chinhu ka anofarisa. Maizve mapurisa acho mamwe acho akurova musombo futi. Saka kuti achimisa manje vakomana, ndinotoziva mumwe mupurisa aitorova musombo maraini kwedu. Vamwe vacho anorova mutoriro. Kuti achisunga vapfana aya anorova mutoriro haakwanise, because anotorovawo, adawo hiti. The government yedu inofanira kutangira pane vanhu ivava vari vanodhila nemutema. Bronkley chaiyo gaiti bhodha rakavharwa, but Bronkley iri kuwanikwa. Iri kupinda sei? Zvotangira kapabhodha. Vanhu vari kupenga. Hobo vanhu vari kupenga, but hauzvioni. Isusu tinonyatsoona kuti uyu ari kupenga. Ari mutsomutsomu, arohwa nenhingi Crystal Milk Mutoriro. Ma-energy saver aya vanhu vakapiwa mahara, akatanga kungodisappear. Ko globe racho riri kunzi rapera, riri kupiwa. Rapera. Munhu abisa globe mumba, akutonoti cleaner, akutorwa
yatopipe yemutoriro. Kuno kuchaiko chaiko kuCanada kuno haufe wakaona munhu anorova madrugs achiroera pachena, haufe, hakuna zvakadaro. Mbanje dzalegal kunoku. Ini ndogona kuenda pamberi pebhawa ndoto pese panoputirwa fodya ndokwanisa kunomira nchiputa mbanje, but ini handizvikwanisi hangu. Variko vari kuzviita. Unogona kutomira pamberi pemupurisa uchiputa mbanje, but chinhu chese chiri illegal chinonakidza kuita. Hapana vatambudza, like nditone imwe mhomza yakatombondivisira message zvakanzi ndatofunga kutoita suicide zvangu, because mwana apedza aba zvinhu zvese. Anouya time yaanoda, pinda time yaanoda, chikafu mapureti haadyi, because most of these things hapana chi that father figure munhu waanotya kuti akamuti hey, anomira somboteerera kuti ndeipi ndeipi. Ndakazvitry handi kunyebera. Zimbabwe ndakatozvitry even nevanhu vakuru, mutaura kuti iwe chaunowana pakuru anenge mutoriro uyu chii. Ukanzwa ngano dzacho, ndo mune mukadzi wangu, ndo mune zvese, mune dhanzi imomo. Anokutaura zvimwe zvinhu zvemubhuku urunzwa just because ari kuzvifadza, because munhu yanenge achinakirwa zveshuwa nonyatsoshaya, but kutaura haatauri. Anotoda munhu anotomutaudza kuti ataure, ende wakataurisa futi anokuvenga, futi anokutaura, anokunyararidza. Ndo mamwe masainzi ekumba uku. Tarisai vana venyu kuti uyu anenge akurova chi madrugs. Madrugs haasi kuenda kure mai manje, achambogara, especially nezviri kuitika zvemalockdown izvi. Munhu wese angotaura kuti handina chekuita, but unowana $5 US yekunotenga mutoriro. Waiwana kupi? Ndo nyaya iripo. Tumablitz tunomboitwa once in a while, vakomana vanotengesa vombosungwa ungovharirwa once $5,000 Zim fined, obhadhara ari kudzokera futi mugemu. Dai zvinhu zvainzi zvinoitwa year round kana kuti monthly kana weekly, zvaipera izvi, pera. Kuno kwakanzi kukuitwa maredhi kuCanada kunoku, havaite redhi muToronto chete, vanoita country wide, same day same time. Hapana munhu anombosungira 3 AM dhori rinenge chipazwa. Every house inonzi inotengeswa madrugs. Ngavasambopa kana munhu warning. Svikirai vanhu, tora vanhu, kanda mukati. Vane hafanira kana kutomboenda kukoti munhu anorova madrugs. Kanda mukati, lock them up without no charge. Hakuna detox inonaka fanike yekukandwa kuremand wombonzi gara 2 months ikoko. Uchidya cabbage rinongonyikwa mvura, so rinongonzi mvura, robva raiswa mupureti. Ndo detox iyoyo. Bozo kada kuenda kukliniki mangwana acho anongomuka achita sei, because anenge achizviona, but wakakandwa kurimand mwedzi chaiwo, 30 days ari kurimand, vanozvisiya pana vaya. Ndakaenda kurimand 30 days, pfungwa dzandaida kuita dzechitsotsi nezvimwe zvinhu dzakabva dzapera, because ndakanyatsoona kuti kuno kwakugarikika.
mbotora vanhu omboendesa kustocks aiwa utoona munhu achitobuda munewspaper achinzi nhinga akabatwa aiwa Kandai Mukati koti anoenda zvake but koti kwacho unongotaura unzi remand 30 days come back to court 30 days tiri busy pana bail hearing after 30 days unoita mushi but ndozvikunetsera system yedu kuti havasi kunyatsopinda chaipo chaipo emumwe munhu anogona kuti utsinye but hausi utsinye because madrugs mashabhini vemutoriro unzwa delta ichinzi yakaita 100% profit but mabhawo akavharwa manight club akavharwa profit iyoyo kubva kupo ndozvinototyisa zvacho but anyways mafather figures ngaabude vanhu ngatiregere isusu madhara isusu ndatomudhara kai ndakura ndaover 50 madhara ana amai siyai vanhu vakuru vatsiure vana venyu the minute yaunongoti aiwa mwana wangu chichi takungosiya zvakadaro indinosiya aifafeya ndosiya ndogona kungotaura but ndosiya because vakatowanda vandotoziya kumaraini kwedu kwedu vanotorova mutoriro but because zvinobva mukanwa mana amai vavo ndozvinoita kuti tisiyane nazvo zvinobva mukanwa memanext door nosiyana nazvo kuti hey mad Minox hey just because akaenda kuCanada wakuda kutaurira wada kuitira oswera wanyadziswa murodhi unosiyana nazvo inanzi andatombotengera kana underage beer kana ndeshamwari dzine 5 years old shamwari dzangu dzimwe dzacho yokutoti akatondoona anotondimhanyira anononditi mad Minox hatomboziva kuti mwana wangu anonzi chii ndopangu handingakwanisa kutobatsira ivavo mutengera ice cream kana mutengera jolly juice chatopera but hapana havachadi kutsiurwa nevanhu vakuru anokutaurira chanki zvokuti unotombogaya kuti chandambozvitangira chii bozi ini wakanditsiurawo ufuti ndokutaura kuti hausi mwana wamai vangu ndo malirics ariko muZimbabwe because anotaura uda kuti ndiite zvaunoda iwewe kwenini ndoite chii I have to be myself saka mutemo ngauchinje zvakanaka iri bhoko